Ongomtimazi Sigona mobster Vaundendiri monster Saujalo Vivaripo vakandiwandira Nevane mame paunondikandira Kunyange vanonondinyangira Neusiku pandinofambira Unonzwa zonzi apera ameno vakavanyepera staira vachitokopera chiwanda varemera varambira ndinge ndichiziya kuti ndouya ndakachinja giya saundi yacho yadziya ndobva ndouya ndobva ndaiziya hombe ndandobura saka uchona ndovhura zvimangoma ndinobvura vohukura wedzera zvungu nyangwa chikushungurudza vakakuwanzira dzungu ive ngovanyararidza basa umburudza wedzera shungu nange vakakushungurudza vakakuwanzira dzungu ive ngovanyararidza basa umburudza ndinacho shungu dzebofu kuda kuona nange vakandiseka vachinditi yadona asi ndoziva kuti naMwari hapana chinondikona endidoramba ndakavasona nange vaifungira ndachona vachaona chiukeni kana u20 ende mastaira aplenty ichi ndicha 2020 profit 200% zvichapfurikidza vaudze vatoshanda nekukurumidza nekuti pachauya tinokokotedza ende ndinoziya ndavanyararidza vanga vajaira kumundishorokodza voti yakupenga asi vachazozviona kuti kune kumwe kupenga kwakapenga era shungu nyangwa chikushungurudza vakakuwanzira dzungu ive ngovanyararidza basa umburudza wedzera shungu nange vakakushungurudza vakakuwanzira dzungu ive ngovanyararidza basa umburudza shongo dzangu hadzipere nyangwe nhamo yangu haipere vavengi vangu havapere neni wacho